when Jeremiah was rising up to the kingdom of his father, he was a young man. Hey, go muno wangari. Brother Jedza. Kokana kuno kwa utsiwe nebuzuka. Sorry. Mabura sikere brother Jedza. Sorry. I'm sorry. Bisiku kuno view. Kuti ano makasimbere mfundisi. Izi tinofara isamenemi. Tichiri watano. Ndimunawo magwara emfundisi. Magwaro ndokuchika kwedu. Papa pandikutotsvaga vhesi rekuti ndiise paZoom kada kutorara ndauploada vanhu vadorara vatongoona chishoko ona. Aiwa ndochokwadi mfundisi. Vari sei kwamwe kumba namama nanamukoma. Aiwa vese vari bho zvavo nangoti rega ndikutsike mufundisi ndimbonopiwawo mazano. Unoziva kuti hanzi kana une zvikukuremera ukanosvika kune munhu waMwari ndimune makatumwa kakuti muzotibatsirawo nekutikondesa. Saka mufundisi ndauyawo ndine nyaya yangu. Yako ndi mwanangu. Chinhu chekutanga chada kubvunza mufundisi ndechekuti how do you manage it imimi semunhu waMwari kuti hasha chaidzo dzekuti unoziva pane munhu pekuti unoita hasha dzekunyasoti hasha dzedzi. Saka unodzimanager sei mufundisi? Young man, it's very simple. Zvinhu zvese zvatinoita pasi panapa zvinobva muBhaibheri. Okay. Ukatovhura Bhaibheri rinoti ukatoriverenga uchatoona kuti chinhu chese izvi zvawaita nhasi muzuva ranhasi iwe unotozoona kuti zvazvakatonyorwa mukati meBhaibheri. But kusaziva kwevhesi nekuti hauverenge Bhaibheri zuva nezuva. But inini ndinoriverenga zuva nezuva, nguva nenguva, nechitoziva kuti aiwa zvaitika papa zvakaitika kunani vhesi rakati musi wakati zve zvirimo mumagwaro. Saka ukaziva Bhaibheri mukati mekurarama kwako hasha dzako dzinodzikama. Bo zvinongoiziva kuti zvinhu miedzo. Aiwa chokwadi. Hafange wangu inini mufundisa ndidombokunyeperai. Wangu nenge muyedzo chekuti anchaziva kuti ari wrong ndini here kana kuti mukadzi. Ndikangodai akutonditisa zvekuti nditi hasha. Ndikangodai kanya kadiki cheko kanoita nyaya hombe kudai. Zvekuti mufundisi ndinombosvika pekuda kushandisa 5-word ministry chaiyo but ndinozofunga kuti ndinomukuvadza. Mufundisi ndikazopara mhosva. Mukadzi imbabvu yakabva pamunhurume. Zvinoreva kuti mukadzi ari pasi pemurume. Murume musoro, mukadzi ibhareta. Unonzwa zvandiri kutaura. Saka chese chaunotaura chinofanira kunge chine simba mumba mako. Handiri kunzwa zvandiri kutaura. Saka miedzo yanambokutaurira kuti miedzo inoda kukundwa. Saka ndizvo unofanira kunge uchinamata nezvazvo kuti zvipfuure mukati mekurarama kwako. Handiti kwa imi matodzokorodza futi kugara vanhu vanambokudzai ndoda kuti muone pachipenya. Apa ndatoda kuti mupaone pachipenya. Mukasike mupedze zvamunguita ipapa zvenyu. Muende kuseruko, munobika sadza nemuriwo, mosuka maplates. Ini ndikudzoka mai manje. Asi kana wabika usapakure. Kana ndadzoka ndini ndichapakura inini. Ndikuona wapakura zvauriwo. Mufundisi. I think pakuti kuverenga magwaro pamamuchataura paya. Pane panombonzi murume mumwe mukadzi mumwe. Semadiro akaita Kristu kereke yake. Inini ndiri munhu wekuti advice ndainzwa mufundisi saka andichagara. Andichagara. But ndo zvimwe zvezvinhu zvatichingotaura nezvazvo andoona kuti zvinobva zvaitika. Aiwa mosara yenyu muchishainisa mosuka maplates mufundisi. Zvakaoma. Mwari kukunda miyedzo. Thanks for watching. Thanks for supporting Squatter TV. I hope you enjoyed the show. But before you leave, just please click subscribe and ring the bell so you won't miss the next update. Wakakosha.